kandokopisa kwatonhora. Inyaya yeko yataunganira naye. Patience, Jatrofa, we're waiting for two. Tsungi, don't say. Ndanzo nokutenga madhoo. Sorry kan moms. But ndati handingazoshaike pa musangano wemadzimai. Handi ndiyo women empowerment yacho. Okay, ladies. I'm so done nechando echini. Can we just get down to business? We have other things to run to, Isus. Ladies, corruption yanyanya. Corruption ndiyo inoraya musangano. Kupi kwamakambona musangano weRuwadzano runotungamirwa nemufundisi? Azvitomboita mashura Georgina chaiwo. Ndafunga kuti sevakadzi tizvibatsire tega mari dzeRuwadzano idzi. Uye ndafunga kuti pasta varambe vachitungamira Ruwadzano. Hazviite. Ko mari yakadoneterwa madzimai for maprojects nenhingirikini organization iyaya. Yakaenda kupi moms? Mufunge Tsungi. Mari haina kana kumbosvika kuno kumadzimai. So I really think if I could tend kuti ndita hangu leader weRuwadzano zvingaite. Yes, tinovota. I'm with you, mother, 100% ipapo. Next, as women, we need someone who really understands issues that we deal with as women. And to know that someone who is accountable, especially pamara. Kuvota futi. Ngatosvikira mufundisi izvezvi. Chekumirira hapana. Mufundisi, zvenyu zvekutora muhomwe yemadzimai zvapera nhasi. We have come to let you know I'm taking over department remadzimai. Is this a coup?